takazozviona munyika yeZimbabwe kuti aiwa kunyange munhu kaita chakanaka kunyange chakashata vanhu vashaya chekutaura. Muri yeZimbabwe hazviperi mushiswa moziva kuti aiwa mutungamiri wenyika muzara nezuro akaenda kujunior parliamentary ainosangana aiwa nemajunior parliament machild president. Hazviperi mushe muri yeZimbabwe pane mashoko akaitagwa nevanhu kanzi aiwa child president ambori nemakore manganiko nekuda kwekuti aiwa anenge atori nani pane mutungamiri wenyika aripo. Hazviperi mushe zvinapenda mashoko abuda aitagwa nevanhu amene vanhu vanga vachimbofungei noti bosubscribe like otina on the bell icon. Tipinda semapictures amuri kuona tunoona pazimu anyora chiti but how old is Zimbabwe's child president? Ethnic Mangwana itidhonza musoro 007 kureva George Charamba. Is he not old enough to replace Emerson? Kindly explain. Vanouya vachita aiwa uyo child president so muri kuona mupicture uyo ari kunzi aiwa has old enough here kuti agomirira mutungamiri wenyika kuti agoreplace mutungamiri wenyika veEmmerson Mnangagwa vachiti apa mwanenge ari nani. Aiwa muri Zimbabwe sezvamuri kuona kuti aiwa ijunior parliamentary ine vana vechidiki vachiri kukura. Vanhu vari kuya vachiti aiwa uyo anenge akura anenge anogona kuita mutungamiri wenyika. Tiudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pemashoko awa evanhu vaya vachisaiza kana vanouya vachipimika mutungamiri wenyika. Pine comment section medu mutudze mafungiro enyu anoti musakanga no subscribe kulike chinotina on the bell icon.